Tinokuchingamidzai zvakare kuzvongwa zvenyu Bible Pfupiso. Nhasi pachitsauko 143 chebhuku raMapisarema. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Mukati mechitsauko chezuva ranhasi seongororo yataita chitsauko chinotaura pamusoro petariro, hope for the persecuted soul. Tariro kune munhu ari munguva yekutambudzika. Hatisi panguva yekutambudzika ere wana Mwari. Nguva iyo ino ndo nguva inoda kupiwa yokupa vanhu tariro. Unoziva kuti pane mumwe munhu anongoti akatexta message ongoziva kuti inyaya yekungochema chete. Imbotextirawo message yetariro. Hakuna kungochemedza munhu. Vanhu ngavarege kungofunga kuti vakaona foni yako kwakungochema. David anoti Mwari, ndiri kunetswa ini, ndiri kunetswa neiko, ndiri kukumbira kwamuri panguva yecrisis, ndiri kunamata. Amene kuti makamboona monero wandakaita here, Mapisarema munamato, kuimba kunamata. Saka hapana chinhu chinoburitsa munhu munhamo nemucrisis kunzeko kunamata. Togona kuparidza, togona kuimba, but chinoburitsa munhu mucrisis munamato. Anoti panapa, vavengi vangu vari kundishupa, vari kundinetsa, asi ndinoziva chinhu wani chekuti mimi Mwari munondirangarira. Amen. Makambondirangarira verse 5 ndinoida. I remember, ndinorangarira mazuva angu akudhara. David anofunga mazuva akanga achifudza makwai, mazuva akanga achibata mapera achibvarura, mazuva akanga achibata achibvutira hwayana mumuromo mamupere. But anoti Mwari, ndinorangarira mazuva angu iwayo. Wakomana pane pamwe here panombofunga mazuva ako uri kuchechi uchiimba bhesi, uchiimba tena, uri mukati mekereke uchiti mangwana anosangana naMwari, but zvino zvapera. Uchiri kurangarira kuti even kuchechi waisanonoka ndo mazuva ako. David anoti mazuva aya wakomanaka ndaiona kuti kana ndikataura naMwari, Mwari anondinzwa. Hapana pandaita problem Mwari akasandibatsira. Let me talk to the church this morning. Mazuva akare anogona kudzokorereka because he can do it again. Mwari anogona kuzviita zvakare. Anobva ati pavhesi ya7, kasikayo kundinzwa. Veduwe, munozviona here kuti pane pamwe pausingadi munamato kuti upindurwe mangwana, but nezuro kasikayo kundinzwa pamunamato wangu. Nhasi ndambonamata munamato kuti Mwari, kasikayo kundinzwa, deliver me, ndidzikinurewo Mwari, teach me to do thy will, ndidzidzisei kuita kuda kwenyu. Amen. Verse 12 inobva yati, nokuti imi Mwari muri Mwari ane nyasha, muri Mwari ane ngoni, naizvozvo muchabvisa vese vanondikanganisa nekudzikinura muranda wenyu. Apa pakanaka apa. Zvauda kudzikinurwa naMwari, uri muranda wani? Hausi muranda wavanhu here? Ngatiwe muranda waMwari. Mwari agotidzikinura. Handizivi kuti wakatsikirwa nei, but ndinoziva anogona kukudzikinura. Handizivi kuti uri kuchemedzwa nei, but ndinoziva anogona kukunyaradza. Handizivi ari kukushora, but ndinoziva anokusimudzira. Ndinoziva anogona kukunyaradza panguva yakaoma, apo vanhu vachitiza pane anogona kuuya padyo. Does Jesus care? Oh yes, he cares. Jesus cares. Mwari ane hanya. Katinamati Ishe tomutendai. Hakuna umwe angatihwira tsitsi kunze kwenyu. Vana mai, vana mbuya, nana vatete vasarenda, vakanda mapfumo pasi, but imi Jehovha munogona kutibatsira pacrisis yakadai. Swederai padyo, kasikai kutibatsira. Pane ari kuchema akatsitsirirwa, pane ari kuchema achishayiwa anomubatsira. Please Father, help them. But chikuru tibvise muchitema. Takatsikirwa nechitema, tinofamba takatsikirirwa, tinodla takatsikirirwa, tinotaura takatsikirirwa, tinoparidza takatsikirirwa. Tidzikinurei munyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu nekuwadzana kwomweya mutsvene zvinobva padyare tsvene chaMwari Baba zvizore pamusoro pedu tose kubva yezvino dzamara Jesu achidzoka nekusingaperi-peri. Amen. Mwari akuitire zvakanaka. Kana muchida ndibata +263 772 204 766. Mwari akomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.